Kazi waya zvakare vanhu vaMwari muforongo kuchingamidza kuchirwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Vatanga kuti bata nhasi pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo inopindurwawo zvakare neumpo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka nemiwo sunungukai kutumira mibvunzo yenyu paWhatsApp number inoti 0772918335. Vari kuona paFacebook, you can just drop your question pama comment section, even pa YouTube the same as well. Mubvunzo watinoda kupindura nhasi unoti iwo Nhai Pastor, according to 1 Samuel 19 verse 9, mweya wakaipa unobva kuna Mwari here? Okay? According to 1 Samuel 19 verse 9, mweya wakaipa unobva kuna Mwari. Gaitiverenge 1 Samuel 19 verse 9 yacho tinzwe. Inoti iyo, and the evil spirit from the Lord was upon Saul, as he sat in his house with his javelin in his hand, and David played with his hand. So mweya wakaipa wakabva kuna Mwari wakanogara pamusoro pani paSaul, akabata pfumo rake David achiridza. Ndo pari kubvunzwa, saka mweya wakaipa unobva kuna Mwari here? Regai titange taverenga mavhesi toona kuti kana Bhaibheri richiti mweya wakaipa wakabva kuna Mwari, Bhaibheri rinenge richireva kuti kudii. Dakuverenga Job chapter 1 verse 16 ndozodzoka pavhesi ya 9. Job 1 verse 16. Job 1 verse 16 inoti iyo, while he was yet speaking, there came also another and said, the fire of God is fallen from heaven, and hath burnt up the sheep and the servants and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. Moto waMwari wabva kudenga waparadza vana, waparadza mhuka dzese, waparadza nemba zvese. Moto waMwari. But paminoenda pavhesi ya 9 inotiratidza kuti kana pachinzi moto waMwari wabva kudenga, wanga wabva kunani exactly? Verse ya 9. Then Satan answered the Lord and he said, does Job fear God for nothing? Okay? Have you not made a hedge around him and about his house, and about all that he has on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. But put forth thine hand now and touch all that he hath, and he will cast thee to thy face. And the Lord said unto Satan, behold, all that he hath is in your power. Only upon himself put not forth your hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Saka vashandi pavakona moto vakati moto wabva kuna Mwari. But isusu, because tine this information, tozoti moto wanga usina kubva kuna Mwari, but Satan ndiye akatenderwa naMwari kuti aparadze zvinhu zvaJob nemoto. Ndo zviri kuitika panapa, because tine inside information iyi yanga isina vashandi vaJob. Isitaratidzwa nharurano yakaitika kudenga pakati paMwari naSatani. Saka pakazouya moto, avangoti moto wabva kuna Mwari, but chokwadi chatodza ndechoti Mwari ndiye akatendera Satani. Ari kuti panapa, go and do whatever you want on everything, but don't touch his life. Saka Satani atenderwa naMwari kuti anoparadza zvese zvaiva naJob. Saka vari kuona vari kuti zvabva kuna Mwari, but isusu tinoziva kuti hazvina kubva kuna Mwari, zvaibva kuna Satani. Saka even mukaverenga 1 Kings chapter 22, 1 Kings chapter 22, mukatangira pavhesi ya 20 to 23. 1 Kings 22 verse 20 to 23. Mwari ari kutsvaga zano rekuti angaite sei kuti Ahabhu afire muupenzi hwake. 1 Kings 22 verse 20 to 23 inoti iyo, and the Lord said, who shall persuade Ahab that he may go up and fall at Ramoth Gilead? And one said on this manner, and another said on that manner. And there came forth a spirit and stood before the Lord and said, I will persuade him. And the Lord said to him, how? And he said, I will go forth, and I will be a lying spirit in the mouth of all his prophets. And he said, thou shalt persuade him and prevail also. Go forth and do so. Saka this lying spirit, mweya wenhema uyu, mweya wakaipa uri pamberi paMwari, dzimwe angels, dzimwe ngiro dzataura kuti ndichanodai ndinodai, Mwari was not convinced. Kusvika mweya wakaipa uyu wakati ini ndoenda kunofurira Ahabhu, ndinoita sei? Ndichanowa mweya wenhema, ndichanonyesa shoko rekunyepa mumuromo wavaprofita vake vese, because Ahabhu anotrasta sereka vaprofita venhema. Zvakanzi naMwari, yes, iwo ndo unogona kunodeceiva Ahabhu. Saka mweya uyu uchibva uri kubva pamberi paMwari, watenderwa naMwari. Saka unogona kunzi mweya wakabva kuna Mwari, okay, wakanofurira Ahabhu. But it doesn't mean that Mwari anogara nemweya yakaipa, but anenge atendera mweya wakaipa kuti uite zvaunofana kuita. Sekuti akatendera Satani mweya wakaipa kuti unoparadza zvinhu zvaJob. Vanhu vakati moto waMwari wabva kuna Mwari. Apa akatendera mweya wakaipa kuti unofurira Ahabhu. Ende uchitaura unoti mweya wakaipa wabva kunani? Wabva kuna Mwari. But tiri kuziva kuti mweya waDiablos, ingirozi yaSatani, yasvikawo pamberi paMwari. Sezvaingoitawo Satani, we all know before the cross, before Calvary, Satani nengirozi dzake vaitendera kudzokera kudenga.
Satani pana Job 1 anga atori pamberi pechigaro chaMwari akaronza naMwari, all right, ndinodhila naJob. Vaitindira kudzokera. Saka mweya uyu wakasvika pamberi pedzimwe ngoro dzese. Inini chainonofurira apo. Uchaita sei? Ndonoendoranza iwe enda. Saka wakatenderwa. Saka uri kunzi mweya wakaipa wakabva kuna Mwari ukapinda muna Saul. Exactly zvakaitika pana Ahabu ndo exactly zvakaitika pana Saul. Mwari akatendera mweya wakaipa kuti ugare pana Saul, because iye Saul pache zvakana kuda kweunhu hwake ndiye anga ari kusudurutsa mweya waMwari kuti ubve paari. Mweya waMwari ukabva pamunhu pakutokupewa nemweya wakaipa. Kana mweya waMwari uri pamunhu, mweya waMwari haugoni kugara pamunhu iye. Kana mweya waMwari wabva pamunhu, mweya wakaipa unogara. Hakuna munhu anogara at any time asina one of those two spirits dzichimucontroller. It's either you have the spirit of God or you have the spirit of evil. Saka kana waramba kuti mweya waMwari ugare pauri, watendera mweya wakaipa kuti ugare pauri. Saka paringunzi neBhaibheri mweya wakaipa wakabva kuna Mwari ukagara pana Saul. Mwari akatendera mweya wakaipa kuti ugare pana Saul, because Saul anga akurarama zvinoita kuti mweya wamutsvene asagare pamusoro pake. Ndokusaka mweya wakaipa wakatenderwa naMwari kuti ugare pana Saul. Unoda kudai kuti zvajeka, Mwari achitibatsira, ngatirambei tichibatsirana. Amen.